Popo akajekesa. Ini yangu iri pakuti murume uyu takamupfurira dare nokuti anoda idana mudzimai wangu. Mawanirani kazviito inini. Chekutanga kusvika angari July last year ndakaona mufundazi yangu inini mune nhamba dzake uyu dzefoni dzabva kufonwa yangari kuma9. Ndabvunza madzimai angu ndikati ko nhamba idzi wafona mamuchitaura mangochideko nhamba idzi kuno munhu ndochinzi naidoti nditoriro Zambia rangu nemari yangu yandasiya zviri kwaMekunashi. Ndakati kwaMekunashi kwacho ndokwaurikubva wewe wazopirwa nhamba seiyo ndokwaurikubva wadi kungotakura zvinhu zvako sei wazoti ava vazoine nezvinhu zvii. Ufunga ipapo akapatadzawo papindura mukadzi wangu pandanyarara pandasiyana nazvo patagara ufunga ndaiti ndakaenda kubasa ndodzoka ndadzoka rimwe zuva mwana wangu mukomana number 2 panditi baba mama wakapirwa mari nababa aMelody. Ndakati nofunga ndisati ndataure nini mama wacho akatukana mwana wechitutsi kukutukirei mwana chitutsi chautukana mwana utuka mwana iri kuti utuka inini chitutsi chautukana mwana iri kureva kuti mari yacho haisi straight chindoudza kuti mari yacho right iwe waipiwa inonge chinangwa chii chawakapirwa mariyo vochinzi vakauya vachipa uyu mwana wemudiki uyu vachimupa mari vachiti tata kudaenda kudotovwa nditi uyu mwana uyu muende mumupfekera dringi mudotito. Ndakati right funga apa ndanyarara izvozvo handokana kuenda kubvunza ava ndina ndakazvinyarara ini ndega ndangosiyana nazvo ndati akana pana zviri kuitika ncheta se zvichabuda chete. Funga ndakagara ndauya November. Ufunga ini ndakauya November ndati hage ndichiende kumba mvura yadonaya mvura yanga yadonaya infact ndati hage ndiende ndotsvaga mafertilizer because ndauza kuti mari mukadzi wangu ni mari hakwanisi ndakamutumira mari yacho apa ndachandokuona charutenga ndachengetesa mari yangu kumwekusaidi pandazouya kumba kuno ndatora mari yangu yekusaidi ndamusvikira asina kana chikafu pamba pandati mari yandakakutumirei makatsvaga chii ndopakanditi ungarwadzo ndika $50 $50 ndokanga kurwadza ndakati handina kuti $50 ndakakutumira mari yakati ndakakutishandisa mari yakati $50 iyi uchengete ndichazoda kuiona iripo mari iyoyo zvakanisaka ndokamari kakukurwadzeo ndakati right iwono wakazvitakura izvino zvinasi mari yacho unotenga kana preparation uchatenga sei preparation yacho kumba mari mangwana ndoishaiwa auda kuti usire tichaita sei tikanzosa rwadzo nokamari kako kana iri preparation nichaona zvokuita ndakati right funga tagara wamusi wa 30 December ufunga tava kurara pandaenda kuna mudzimai wangu inini ndakati ndakuda bonde mudzimai wangu bvaramba pandisira boundary pakaisa mwana pakati pandakamuka ini ndakati iwe unoziva here kuti village riri kufamba richitaura kuti wakaendesa mukadzi womunhu akaenda nokuda kwako iwe neshanje dzako kuti muda nechikomba 1 muri 2 uriziva here. Mukadzi wangu akamuka akati kuti kana une nyaya dzako ndakutomuka ndokunongorongedza ndokusiyira vana vako ndoenda kumba kwedu. Akati aiwa hazvisizvo asi ndikundati uzviziva here tichitaura tiri 2 funga takataura patapera manheru aya takataura patapera apa ndakanaka rovana mangwana kusini chimuko takamuka zvakanaka pataswera funga nemusi wangu wamusi wa 1 tatoswera titowirirana musi wa 1 January ndakasvika uyu murume uyu aripo pamba pangu neadzimai vake vakasvika vachiti muri vadzimai venyu vaya kumba vachitaura kuti kumba kubaba Fei vanonyaya vakataura asi nofunga amai Fei vacho vakaenda kutsanangurira mwana wavo bvazoudza vauya neadzimai avo vakasvika bva vandibvunza ndakati ndakataura nayo yangu ndichibvunzani adzimai angu maererano nanenge zvinhu zvanoichinzwa munzeve. Nofunga takataura ndakati kana pasina zviripo ane midzokere mumba kwenyu kutongorarama mararamiro anga tichiita sezvo imimi kutaura kwevanhu pamwe vanhu vanenge vachitaura manyepo. Nofunga vakadzokera mumba kwavo vadzokera mumba kwavo takagara kubva musi wa 1 takagara zvewiki wamusi Saturday pandati ndauda ndotengese mbudzi ndauda kudzokera kubasa ndauda kutengesa mbudzi ndokusienda kutsvagira chikafu ndokupewa kana 4-5 days ndichimbotsvaga ndizokwanisa kutumirei mari.
mbudzi yeye ndakazonzwa oya kuya kunitaura kuti ndanzoti kutengesa mbudzi. Mushure mozvemasemendi yangu emumba ndakane masemendi yangu 6. Masemendi yeye akatengeswa futi nomukadzi wangu. Mushure monge awana vanhu vaida semendi akabva nekumba kwawo. Nhasi ini ndagara kufunga zvese zvo ndakazvitambira ndakati pamwe ameno chichiitika pamwe nhamo yekuti munyama kuti ndisakwanisa kupedzisa imba yangu. Nhasi ndagara nofunga wamusi Saturday ndakuda kuti ndakudzokera ndati aige ndichitengese mbudzi yangu. Ndatengesa mbudzi nofunga yeye ndakatoona nemunhu achatenga mbudzi. Atoya ndandatengesera mbudzi yeye bvatese vaenda nemhewe. Musi Sunday vaenda kunowacha. Vaenda kunowacha Sunday iyoyo. Hembe dzamba dzinaoma ndaifanira kunge chibuda mandi yene vandata ina ndisukwanisa andichabuda mandi ndabuda chipiri cha mandi yeye vataswera chisakura mandi tese inadzime yangu mwana wangu first born in grade 6 banzi ndotamba nomwana mudiki kamwana kacho kadika number 3 ndotamba nomwana mudiki akazodzoka mwanero amai achibva atanga kupotera mwana wemusikana kuti wanonoka kuya nemwana nofunga kwangu manero kwanta amuna mvura mandati timechitora ibhaketi renyu ndotorara kuti tise tiende kumvura tora bhaketi patenda kumvura tadzoka vakabika sadza sorry apo komana kwatuudza kuti wakasinda kutsimi wakazobika ndadzoka vasvika vabika sadza takudya nofunga mwana mudiki weyo mukadiki kaika vakatanga uchema namba 3 vakatanga uchema mama ndikuvaiwa hanzi ukuvaiwa mama tata kujesadza mama achimbopa vakati imhosva yafei atadza kuya nomwana wanguva iripo kuti mwana aitese agezi watobata mugoti ngoyeyo kwatanga urovani fei akati no musaru wemwana kana achiita se achidya ina nimwe dema muru wangu yasvika dema muru wangu apedza kuita se kudya sadza mwana uyo akabva aramwa sadza bva asiya sadza rere pakatanga bva akangosumuka muri uri amai unodana nababa amelodi vanouya panapo achiita zvakati vanouya panapa zvika zvakati ndakazomumisa ndakati chirega kutaura nini chakuita se ndakati ukataura tiri tega munomu zvinogona kuita unenge manyiko but ava bva vangosiya sadza madzimai angu vasumuka bva vaenda mupi vaenda kubhedhuru ndafunga pamba nemvura yekugeza mazese taitombogeza tese zuva rero bva vasumuka bva vatora mvura yavo bva vaenda kugeza bva vapinda mubhedhuru vatotanga kurongedza zvinhu akutotanga kuti mangwana ndikuita se ndikuenda kwedu ndakati unoenda kumba kwenyu sei zinyanya yangu ndisandaitaura ndofunga ndakafonera ambuya vacho pandikarora ndakati ndikukumbira kuti musvike kupi kuno infact ndisandafonera ambuya vacho ndakafonera hanzvadzi yangu inondisireni inogara pamazivanzi ndaona kuti uyu ava amai acho nomwana uyu kuti vachikwanisa kurarama apa panonetsa vandatora hanzvadzi yangu ini vandamuti uya kuno vauya hanzvadzi yangu funga akatouya kusini ndakati handingokumbira kuti usvike kuno kusini vasvika kusini vandamuti handinoda kuti unzi mashoka kutaurwa nemwana madzimai yangu anga ari apa mwana ari apa hanzvadzi yangu iri apa matsananguro yako fei yawakaita nezuro asa unozokwanisa ungosvipedzisa ndakazomumisa ndini vatanga kutsanangura mwana atsanangura mwana vandati iwe chitakura mwana uende naye kupi kumba kwako then kana ambuya vasvika ndichavashedza mouya mese iwe nomwana kupi kuno kwamadzanzira gogo yabva wasvika vandashedza hanzvadzi yangu ene mwana webvo vangu vandaenda vandaudza sabhuku ndakati sabhuku nemashoka ari kumba kuna ndoti mumanzwewo sabhuku akati ndinoda kuti pamwe tiunganidze komiti ndakati manje gogo ari pakumhanya kuti ndifambe futi village kuti tiunganidze komiti pamwe zvingautoti kuita se kunetsa ndachida kukumbira kuti mungonzwe mashoko yakutaurwa nemwana kuzoti mangwana mugona kuti witinisirawo sabhuku ati manje panoda komiti ndakati alright pachida komiti ini ndakuchiti gogo wanzwe mashoko kana ndanzwa zvekutaurwa nagogo then ndakuchiteerwa mashure magogo funga gogo webva atsanangurwa mwana webva atsanangura matsananguro yaakaitawo pakutanga vabvunzwa madzimai angu kukana nazvo here vakachinzi handizive pamwe ndaizvita ndakahwanda ndichiti pamwe mwana asi kuona ini naizvozvo handizvizive ndakati alright gogo webva nti zvinondiremera ndakusumuka ndiende kupi kwana sekuru kuti madzimai angu inini atizvo vangu handivazive aigara kwana sekuru akakurira kwana sekuru ndakati alright kwana sekuru akutyise imi gogo zvatakuita ndakusumuka tese inini mukadzi wangu hanzvadzi yangu mwana wangu neni ndakakwidza bhazi tese tipo 5 taenda kwachikoto
tasvika paJokoto tofunga takasvika naGugu hai tasvika pana sekuru sekuru tauya ndakashedza Gugu ndakashedzana nyangu yakadai asi nawe yakabuda nemwana handoti munhu womwana achitsanangura nhau yake maererano namai vake. Ana sekuru wangu akanditi iwo utotipusira atina tezo rapo because mwana wedu ndisitakamure mwana womukadzi wako tisitakamure. Akati amino kana muchitimurana tezo rangu mutoti ndipotire kupi nini ndikuona kuti pana sekuru ndokwandirerukira kuti nditese ndiuye. Ndatoda kutombonzwa nyaya yako ende nyaya yomwana yatinoda kuita sei atikuenda nenhau yekuti pamwe mwana wako akanyepera dzokera mese kupi kumba. Ndafunga ndakazvitambira ndakati alright takudzokera kupi kumba. Ungatadzokera kumba ngeroro atina urara ikoko takadzokera tese kumba kana watikasiya kuti Gugu angataba nawo kuno. Tasvika kumba isi unofunga takasvika mapasti 9. Tasvika mapasti 9 ndakati atine nzara tese tine nzara ngatibike sadza. Ndatobatidza moto wangu ndikati achibike sadza pabika sadza. Babika sadza ndofunga tichenda kaJokoto patikaenda kaJokoto ari masikati vakasiya vawacha heti yawo mubhaketi rogesera rero yanga iri mumumba mutende wangosiye mu bhaketi ndorora ntomboitira chero. Ndofunga vakasumudza mapoto mukicheni patenda mudhining pakatanga tase vakuda kupakura sadza vakanzi Kate tora maplate Kate anga nehope ndakati amina nditore maplate ndatora maplate yangu 4 sezvo tiripo 4 ndakati mutsa vana vaite vachisadza ndatora maplate yangu 4 ndamuisira pamberi pakapo. Ndofunga akatora rugwaku rokupakurisa sadza rwei ndokubva atora rugwaku rebva ndokugesera muvi mubhaketi ravawacha heti yawo yemvura iyi yavaitira chemo. Ndakati ainisa dzira chinhu zvangu ine achaita sei handichadi ndaguta pandatorora ndakadaro. Ndofunga ne zvakarava zvindinetsa mangwana kuseni ndakadzokera futi kuna sekuru we ndakati ana sekuru ndochituko chandikaita sei chandikasvika nichiitikwa nesuro nomuzukuru wenyu but akutaura muromo kuti akuda kubvisa nhumbu yakura koraiti ndakabuda panapa ndozonzwa kuti abvisa nhumbu ashaya munonditi chimangwana. Nesuka vana sekuru vakanditi dzokera kupolisi enda kupolisi otaura nyaya yako. Ndaiuya papolisi padotito patsanangura polisi andoimamira akaita nyaya yangu asi mukadzi wangu akataura kuti ndoda kubvisa nhumbu akatomboda kuibvisa ine 2 months yakaramba kubva zvanga ndisingazive inini ndakazozviziva kuti atoda kubvisa akatokwira bhazi kuenda kuDarwin kutopaiwa injection kuti abvise nhumbu yakaramba kubva akatodya mishonga yakaramba kubva. Nhasi vanga kuda kuibvisa yakura ndakati unofa nayo nhumbu iyo vana kuda kuibvisa ini ndikaenda kupolisi ndotaura kuti uyu adobvisa chinhu. Ndofunga akataura kuti ndakurongedza ndopa ndakati masvika nditi kureva kuti nanhasi mwana achiri kwatete kwatete ndakatomutsvagira nzvimbo padotito apa akutodzisa padotito. Yanga yarebesa zvakarebesa unokangana kuti yabva paviri kuenda papi akaenda kukwasha next door right next door handimanzwa navatora muwenyo ehe kupipisa kana kuwirirana nazvo. Inini handi nyaya kutaura kuti ndinodana nomudzimai wake ini handizivi handana nomudzimai wake asi chandoziva ndichokuti ini naive taive tine kufambidzana kwataita kuti tisvikirana mudzimba saka handisi kuziva kuti chakaita kuti azoti ndikudana nomudzimai wake chaicho chii. Makati hamusi kuziva munoita sekuti mamusina kuteerera vachitaura musati hamusi kuziva maakutoziva nokuti vatsanangura ivi muda kuramba muchitadza kuziva zvinhu zvamanzwa zvichitaurwa muda kuti tidzokorere zvataurwa nemurume uyu. Makambopa mari mukadzi wake zvakabvunzwa pakatonzi aiwa imari yamatimi mwana aende kodya zvese zvichitsanangurika zvese zvazvitaurwa izvi mukatomboenda nadzimai venyu kwevava kana iri nyaya yemari ndati iwo futi pachezvenyu imimi pane ndichitsinira pataura vagomba kuti handimukona zviitiko zvataura ndo zvamaifanira kukirasha kana kuti kutsinira mukati hapana chandiri kuziva ava vataura kuti imimi makatomboenda imimi pesenari kumba kwava muchindotaura kuti pane nyaya iri kutaurika pano yekuti imi ndodanana nadzimai vako imimi nadzimai venyu muchienda kwevava zvese izvo zvokuti hapana chandiri kuziva pamusoro wedaro right nyaya yekuitika ndeyekuti akauya kubva kubasa ipa makaenda here kwevava
muchiti pane zviri kutaurwa zvekuti ndi kudana nadzo vhungu ndakaenda nadzo ndozvatiti tinoenda pane pamwe mazinzwa tazvinzwa nadzimai vacho vauya kumba. pane pandaida kubvunza shomanana tisati pambeni adzimai enyu vari peni havana kuuya vakandichandikwanisa vakatiza nditi vakatoenda kwavo vakatoenda kwavo hanai fungo kwenyimi pasina nhau yataurika adzimai vavaitizi odaita mberi oraita zvakanaka paita imwe nyaya futi panapa inoda kuti mechekezi baba ava vati varonga nadzimai vavo kumba kwavo vakaronga zvekutengesa mbudzi ndibaba namai vaironga mumba mavo kutengesa mbudzi vakazoshamisika baba ava nyaya varonga nadzimai vavo yekutengesa mbudzi vasati vaishambadza imi makuiziva kuti kumba kwekutengesewa mbudzi andena ipapo adzimai vacho vakauya kumba kwangu adzimai vangu vanga vachitoripo saka pakasvika mumwe wandoti tsano anobva kwachoko naadzimai ake vachibva kwamusindiri ndo akati kana mabva panapa moenda muchiona baba afei kumba kune mbudzi yati kuita sei yatiri kutengesa vachitaura vari pamba pangu inei ndopani ava pakati isusu hatina mari pari zvino asi mototsvaga chimu ivo vakati ko imimi hamuna here mari tikati ainini handina mari asi ndinokwanisa inini kukutsvagirai bhaya pana bhaya wandenhamba dzake wandinoita se wandinotaura naye inini ndiye wandingatokwanisa kutsvagira wekutengera chi mbudzi kana mbira kutengesa mbudzi ndo maitiro asvika chakatanga chii kutsvaga bhaya wembudzi nekuenda kunobvunza kuti ichokwadi here mazwi yatanzwa naadzimai venyu kuti ndinodanana naadzimai venyu chakatanga inyaya yekubvunza kuti inyaya yekubvunza kuti ndakanzwa kuti munodanana nadzimai vangu right papo mapindura zvakanaka ndoda kuti muone chinhu kunoku takukufungidzirai kudanana naadzimai vangu kureva kuti haina kupera kai tadzokera kumba kwenyu tatsvaga umbowa shai adzimai vangu vacho vamwe chete vangu tiri kutsvaga zvedu bhaya mumba medu vari kuuya kwamuri aiwa hana kuuya kwandiri ndateererai ezvandisi kupotsa kunzwa ndimbokunyepera inini zvandiri kutaura izvi ndo zvamataura kuti adzimai vavo ndo vakauya ndiine adzimai vangu vakataura tiri kutengesa mbudzi isu inzwaika imi makapindura kuti imimi pari zvino hamuna mari asi ndinokwanisa kukutsvagirai bhaya kumusha wamuri kufungidzirwa kune mafunga imi muri kufungidzirwa vacho ndimi muri kuramba muchienderera muchivaka kakuwirirana nekakunzwanana nekakutsvagirana mabhaya imi muri pakati pokufungidzirwa makatobva kubvunzwa imimi vanhu imi muri kudananai imimi ndokubva machiti munhu uye wamuri kufungidzirwa uye pamatopinda bhizi yekuda kumutsvagira bhaya ndapotsa here kunzwa pamwe ndavaisa mazimuzvo ndati kuenda muchapuwa mukana baba ende ndakakubvunzai kuti chakatanga chii kupomedzerwa kunzi munodanana naadzimai vakunzwa kwenyu shoko iri nekuvatsvagira bhaya makati chakatanga kupomedzerwa kuvatsvagira bhaya ndandapomedzerwa kare pamakondini izvozvezvo mega kumunhu ari normal anonyatsosenza magariro akanaka unoenda here koramba uchipakanyudza pamusha wauri kufungidzirwa kunzi ndiwe mbavha iri kuba pano iwe uri kuramba uchienda chete koda kuvaka kaukama nekaushamwari kaye kokusekenyedza kuti urambe uri mudhuze iwe uri kutojekeserwa kunzi iwe zvinhu zviri kushayika pano izvi tiri kufungidzira iwewe nemawiri ako pano ipapo ndiri kuona kuti pakabuda zvakanaka ipapo pane pamwe futi tichitsindira panyaya yekuenda chete anditika mwana akati baba amai vakapiwa mari nababa amerodhi zvekuti vakagomba kuti panenge kufungidzirwa anditika ndokuchinzi mari iyi ndeyedhiringi mambo pabatawo panga pachisanangura baba amai vakapiwa mari nababa amerodhi anditika ndokuchinzi naamai vacho ndeyekuti mwana uyu akanzi atenge dhiringi avari kudzwa baba amerodhi ndo vakutorwa navagomba ndo vari kufungidzirwa vai baba amerodhi ndo vakutsvaga bhaya wokutsvagira ava baba amerodhi ndo vadatengera dhiringi mwana wovala mwana wacho yaribidwa vakatomumwisa doro kuti twachimupa supa kutaura wega mirai muchataura baba
nguva yekutanga yatitokupai chaizvo tisida kutsvaga rega tichiti kutsvaga kusakidza kubaya chiri mvura rega tiri kuti isisu imi muri kufungidzira mune mafunga hatika rudo rwenyu imimi rudo hatika rekupa mwana kuti anomwe dhiringi imi muchifungidzirwa rekutsvagira munhu bhaya wembudzi imi muchifungidzirwa rudo rwacho pamakarutora asi pane tsumo inonzi kupukuta chana chemvana madziwa kuta mwana wemvana madziwa kana kuti tsitsi wai chimborume kuvezera chimborume futi kuvezera duri chirikadzi asi manzwa mwana asisiri pamushaka wababa mazo zvaataura zvaakazotizira kuti abve pambapo zvinokuti kana akashedzwa pari zvinhu zvaakabvisirwa pambapo akazvikiswa naamai avo nemugoti mwana nokudzimbo ndobva asvika kuti zotaura kuti munopinda nababa ngimi mambozinza zvichitaura nababa ava vakatoshedza mawitness kuti ndinzwiriwo zvekutaura mwana uyu mambozinzwa izvo zvekutoti mwana weye akashedzwa kana vanenge ari akauya akagona kupupura izvozvo uchakuti mudii zvine uboho here hwekuti wakandibata itaurai nyaya yejini yamurutaura inini zvakaitika ndizvoti ndakasvika kumba vandaona jini inobvutsa hamuna mumba zvazvi zvinyowani sinobva ndazvipfeka vandavabvunza ndakati ko zvinhu zvangu zviri kupi zvachini ndakatengesa kudotito kuna sisi chende ko makazvitengeserei ndakabvotumirai mari mai manje ko mari yachanga yashandei zvakachinzi vana vaida zvekuchikoro akati aho vandafunga ndakanyarara mazuva yayo ndanyarara mazuva yayo nokufamba ndichida kufeya ndofunga iye akazotaura kuti jini ndakatengesa kwaBamerodi vazokanganwa mai anga akanganwa ndakatengesa kwaBamerodi akatengesa kwaBamerodi wenga nomusiwo kanditokatengesa kwasisi chende ndofunga vakazobvuma vakwasabhuti zvoshuwa jini ndakatengesera mukadzi mumwe chete uye komureka ndiye here mumwe chete uye wamukufungidzirwa uye ndiye here wamakabvisira mari muchitenga jini makariwana sei vakatotengeserana naadzimai vangu ndizvozvo aiwa miraika ndizvozvo ndiye here mukadzi wamuri kufungidzirwa imimi kuti ndiye wamurikudanana naye akatengerwa tirauzi rababava nemudzimai wenyu pamusoro changu pindurai uyu mubvunzo pamusoro maita kudhara pamatanga paya ndiye asi izvi zvakanga zvisati zvavako izvi kudhara izvozvo indwai sei zviri kuiswa mambonzwisisa here kushayika kwakaitika jini ndiri kuzvinzwa kuti rakatombonyekotera uya kuno kudotita sei maivigwa imimi kana kuti sei adzimai venyu vaivigwa iro ratengeswa zvari kuna adzimai venyu vadzimai vangu havana kubva vakavigwa manzwa zvakanaka ndazvinzwa ava vari kuti adzimai vavo vakatanga kutaura kuna sisi vavo vekuno kudotita vazogaragara vakanganonwa vazoti aiwa ndakatengesera ava izvo zvakutoda ivo vadzimai vacho vachipupura kuti vaizvitei baba still aiwa still izvaimazvipane pamusiri padikirika imimi muchitanga kubvunzwa navagomba vati baba panyaya yenyu mimi yekudanana nambuya wavo mune zvamunoziva here mati kwete handina zvandoziva tichitanga ndinondotaka mai manje so mashure shure munomu ndo pamataura nemi kuti vagomba zvese izvi zvasati zvatanga raundi maizviziva saka maizviziva uyu yaitova sarwangu wadaitiinini mirai ndine mubvunzo wani wanoda kubvunzai adzimai veravo aiva madhaiza nokuti imwe nguva tingakupei mhosva hozi kana madhaiza achitengesa kaiyo yekodzero yekuti imimi munotengesa semaziviro nemawirirano amagara muchiita muri kuona here kuti imimi maakunzvenga nyaya yekuti ndimi makatenga direct ende imimi ndoda kukuudza imwe muchidimbo makachenjera
munoziva kuti maibatanidza mukadzi uyu nemukadzi wenyu bati muine dziri kuseri muchitambisa vakadzi venyu fulani zvokuti nazvino vakadzi venyu vakatoya pavari kukurambire kuti hamudanani navo handitika chinzwai inini mubvunzo wangu kwamuri semaziviro enyu adzimai vevavo vakambopinda mumadhaizi ekutengesa hembe ipapo vaiti vari kutengesa majini 2 majini 2 imimiwo mega semunhu muri kunyatsoziva kuti munhu haasi madhaizi pari kungobuditswa 2 majini makafungei muchitenga majini iwayo pakatobvunza mubvunzo ko murume uyu makazomuudza here adzimai vako iwo vakatengesa 2 majini zvakafamba sei nokuti ndanzwa mati tainzwanana zvekuti makazodzoka dombo wangu hiyo handina ndisadombo ita zvakanaka watenga adzimai vako vatenga kumadzimai veshamwari yako ivo vakazodzokerawo here ne2 majini aya kuti sawira ona ma2 majini aya adzimai vako asi vakutengesa here hembe makapati chii mafungiro yenyu ipapo vanhu vakagarisana izvo zvimakatobvunzana vagara vanhu vakagarisana munhu asina ngobva afamba achitengesa hembe from nowhere kuti angotanga kutengesa trousi 1 matrausi 2 zvinofanira kutoita mubvunzo chero vakatotengwa naadzimai vei izvo zvinofanira kuita mubvunzo kuti muri gamuchira muri kuona kuti imi makarigamuchira muchitoziva kuti rabva kupi makadii kudzoka changamiri ndiona mune nyaya matopezese hapana chaanogonoda muzarabani ini ndikuda kungotsinhira kamwe chete nokubvunza baba kuti nawi vanhu kana kuti imimi kuona kwenyu kufunga menyu ndadzokera panhau yembudzi iyi yanga isati yapera nhau yembudzi kuya kwadzikazoita kuti musvikiwe neshoko yemimi kuona kwenyima musikuona kuti amai ava kuti vazouya kutaura vachizotaura kuna baba kuna rume vavo kuti tati aigati kana kuti vakaingouya kwamuri vachitiwo pane mbudzi dziri kutengeswawo kana muchida mbudzi aimamuonere kuti munhu anga achitoziva kuti ada kuvaka musha wake nemi uyezve zvekare pari zvinezvi hamene kuti baba mudzimai wenyu muna here kana kuti akaenda kwavo ka baba vachiripo chokuti ari kwavo zvichongoti angadai iye zvine zvari kuda kwenyu asi kuti vari kungomirira chete kuti nhau ipere orairegai tibvatatongopinga tisine nyaya dzakawanda dzinokuti ngatiitei nyaya changamire vachikombera bcause nyaya iyi yakatongotitambudzawo yauya ichipoterwa yakatita nguva refu tichimboramba kuti ipinde kudai da kutanga taita tsvagidzo dzedu dzinozoona kuti tiite nofunga matomboona tatombomisa futi veslai media kuti mbomirai mutora mufananidzo vochita kuti sekuti ine mwana mudikane hombo ari grade 6 but nofunga nyangwe asipo but mhosva iringodi kungobata nyangwe mwana asipo asi kungobata asi azongotaiwa zvakamujeka itai kuti vadi vatore mufananidzo zvichida ndakatobvunzwa pane paatosiya murume wayo ndikunzwa kuti mwana abviswa pamba zvisefiri kuti achichengetedzeka kuti naamai havachagarisana nekuti mwana ane zvaaburitsa aendeswa kunochengeteswa kuhanzvadzi ari kunzi murume uyu anenge iri mukadzi wako akazonotera futi kupi kwakachengeteswa mwana anga unotsvage ikoko hanzvadzi yenye irimo mune mweri inogotitsanangurira kuti akauya zvishu here murume ngavauye pamberi patinzwa regai akaititaurirei kuti zvakafamba sei taudzwa kuti pamwana maakuchengeta mwana nemanzwa kuti achagona kuti achigara naamai nekuda kwedambudziko tatauza chino kuti mwana zveshiwanaakusuka kana mushonga kana but maakuchengeta mwana imemi tikunzwa kuti murume uyu nemudzimai wake vakazouya
chokwadi wakasvika chokwadi animanzwa vakauya vachiti kudinga vakauya vachitanzi ndauya kunonzwa nyaya yandanzwa kumba kuti nyaya chaive kufamba sei ndakati aiwa muridzo yenyaya ndiyo masiya kupi kumba inini changu mwana kana tida kunzwa nyaya kubva kumwana tosheedza mwana wacho angaya kuchikoro padotitapa ngandati kana mchida nyaya kubva kumwana zvikanzi aiwa tichamira mwana hatichamumira sita kudzokera ndobva vangodzokera mwana uyo havana kuonana naye munoshanda kufoshorope here natinoshanda kufoshorope here vanga vakutera kuda muchigo kaita mwana kushukuru aiwa naasingateri mwana mama tereyani taitoenda kuna tete ndandabva nokuna sabu kuita asabu ndichida kuti titaure nezvenhau iyoyo tiri pasabu asabu ndoakaiendaikwati yacho Zorera mashure yangu yachangamira munyana vanhu vamwari zorera mashure yangu yangu yachangamira ndi yai mataka kuita pabva pakutanga handiziva ndizi apa makutobvuma kuti ndakatoirondawo ndichida kuinzwa kuti zvaso saka regai endere ndiri kuna changamiri padiki mukatingasirire vakati akwese kwake pamwe mwana ndowake kuti zvakati ngangoda kuti takuvavarira mwana ari wake regai chikuva chino kuti ndizveshuwa zvajeka zvekuda pachina kuti murume ane mhosva ende zvinorwadza zvinosuwisa kuti imba yemunhu yatoparara akatorongedza asi sipo vana vanderera mwana atransfer chikoro akudza pano padotito chimwe chidiki chaakugara uku aitomupa doro futi achimwa doro zvaimupa doro achitofamba nadzimai yangu murodi mwana wangu akataura wega kuti baba ndakapirwa doro mwana iwo kunditaura kuti baba mwana ndapirwa mama akapirwa mari nababa amerodi ndiye akandiudza kuti takanwa doro chibva kudotito namama nababa amerodi ndakatotaura supa yacho ndini awa asi vana vangu ndovatoita marombe vavo asi doti vaita regai katakutaura taapedza murume uyo akachibomera musodzi zvinodzimba zvinodzisuwisa achitaura soomona musodzi yanga achidonha so zvinosuwisa imba yemunhu yatoparara anenge achitarisirawo kuti dachengetana nemhuri nemukadzi mogarawo zvakanaka wakaona wato nemwana agrade 6 wakutotarisira kuti ndatokudza ndane mhuri munhu uyo woparadza musha zvakaipezva zvitendero zvinoita sezvo wabatwa nemhosoti wako sidana nemukadzi wemunhu iwo chii chaunoda kuti murume yakubhadhare neutaitora mukadzi wako ngatibhadhare ndingangoti ungatondikutongerwa ndimi chifu kuti handibhadharewo zvaandikwanisa kundibhadhare iwewe zvauri kuda zvepatomwe wako kuti nda kuti handibhadhare chii chaurikuda kuti ubhadhare ngandibhadhare mombe ngandipe mombe nacho uyo handifungori zvakaoma mombe nhatu dzaataura idzo mwana kudzibhadhara mombe idzodzo asi ndaitofunga kuti nganditowedzera imwe 1 dzite 4 uzatarisira dari kwamambo ndozokuda mbudzi mbiri zvandinoda chazozvipamidza kuti zvakadazvo zvinotofumura mudunhu mbudzi mbiri dzine kwamambo nemombe 4 nemari yake idare uyo akakwirisa zvinofana kuzobhadhara itaiti patinoita next sitting yedu iyoyo zvinhu zvinenge zvapo panopera 2 weeks musuwa 15 da kutarisa mombe idzo dzinge dzapo imba yatoparara takamboedza nepatinogona kuti aiwa hazvina basa iwe uenda chitononyengerera mukadzi adzoke auye kudarira nhasi ndochi achichishuwo chedu taida kuti tidai anga auya apa mukadzi but akambozama murume achikwira aita kubasa adzoka achidamboenda mambo ndokumbozama nepadogona anenge ari kubvuma but zviri kuramba zvichida umbowa kuti pamwe ndiye aitorambidza kuti asatouya kuzive nguva aitobvuma mukadzi saka tiri kuti hunhu iwahudiwe uchapiwa mombe dzavo ngani 4 nemari yakwedari zuva 15 zvinobvika amaipotichengetera mwana zvinosumisa zvinogumbura asi tichengeterei mwana zvinowanika mukati meupenyu asi chaedza nepatinogona kuti mukadzi iyeye kana mwari akati iparare yaparara asi tinogona kuta kuti dzimwe dzenguva kana achida imba yake tinogona kuvabatanidza kurapa zvinobvika